Anozviziana nawo kurikuraona kawanda plasa ndisine gavakava takawanda tifutsaga zvebasa sitakawanda ana babangu kuti vakaura handina kukoma kuti chakuda babangu achende kupinda kumusha kwavo ndoko achende kupinda babangu ini achende kugara kumusha kwavo ndinode kuripa babangu ada uripa akaore babangu ini akaora inini akaora mukomangu inini izvizvi uyu anoziva munhu akatori pfungwa rekuda kuda muningi nawo ane munhu anofamba naye achataura nawo anofamba nawo achataura nawo achataura anhu avo anofamba nawo achataura hana urai musha kudaroba maya iya achataura achataura babangu ini kufudza babangu babangu Ini